Masupporters a VP Constantino Chiwenga wauya panguva ino vakabata the constitution. Panguva ino vachitaura mashoko vachiti the only person anobvumidzwa kusucceda mutungamiri wenyika is the vice president. Vana panguva ino vachibloka vana kuda kwachitagwirei vachiti aiwa kwavo kubackseat. Panguva ino havafaniri kuva involved mumaissues ekusucceda the president vaEmmerson Mnangagwa. Tisandapinda mashoko anobuda achinyorwa panguva ino atiri kuona kuti masupporters ageneral panguva ino aiwa vomira nesimba nobvasubscribe like on the bell icon. Timinda pahindo the Zimbabwean closer vanoposta general vamuri kuona avabudanyira chiti ZANU-PF constitution clearly states that only a deputy can succeed the party's first secretary. Tagwirei, a backdoor politician, and his associates must take a back seat. Domashoko ari panguva ino achiudziwa Tagwirei pamwechete ma-associates ake vachiudzwa kunzi you guys zvamurikuda kuzama kuita does not comply with the Zimbabwean constitution. Vachiudzwa kuti the first secretary is only succeeded na deputy president. Mashoko ari panguva ino atiri kuona kuti kuda kwacho Tagwirei ari kuonekwa kunzi panguva ino is very vibrant, vocal, ari kuita ma-addresses panguva ino achiuya achikambena for Mnangagwa achibvisa nekukasta out a doubt inenge iri muma-citizens achivaudza kuti you must be hardworking, more successful just like him. Is a way yekukambena for his ascension to presidency. Mashoko ari kuuya panguva ino tiri kuona ma-critics ageneral ochiuya panguva ino vanyatsokuona kuti aiwa these are just pegs ekuuya panguva ino vachidzikisira general kuti vakwanise kureplace VP Constantino Chiwenga sezviri kuonekwa nevanhu vese panguva ino. Mashoko ari kunyatso kubuda pachena kuti aiwa now the succession dzichatsviriridza nyika yeZimbabwe. Pinda comment section medu mudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pinda comment section medu musangano subscriber, kulike pamwechete on the bell icon.